Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndauya manje. Nyaya iri kunetsa, nyaya iri kuitika neZimura nemapassengers kubhodha uko. Zvinhu zviri kutorwa, zvinhu zviri kungonetsa, hapasi kupfurika zvekumhanya, vanhu vari kungorarirapo pabhodha pacho, vamwe vanenge vana vadiki, zvakasiyana siyana. Vakadzi vanenge varipo, unongoziva kuti nyaya iripo kuti uzowana mabathrooms paipa yama1 because chinhu chakangogadzirwa mastructures aripo paipa angori matoilets. Kuzoti vanhu vanozonorarirapo vachizoita sei, anenge ari ma1 because inzvimbo yakangogadzirwa vanhu vanongosvika vachingodhinda zvinhu zvavo vachingodarikira is a port of entry chete. But now nyaya iri panapa ndeyekuda isu tine timu iri remabhazi iri ranga riri kuziva zvinhu zvese zvanga zvichiitika kugara. Musanyebedzi, musavharwe kana kubayisa kudzungara kwavanenge vachiita. Zvinhu zvakasvika kune munhu wese, but it's just that sevanhu vanenge vachida mari vanenge vachida kumbotesta kuona kuti hazvina basa, like zvaizvo tinoti tugara tichikudza tikakudza kuti kwakati kuitika zvakati mungoti zvichiitika here, zvimwe zvacho ndezvekunyeba imi, ndo zviri kuitika. But there is this notice iri panapa yekuti ndoda kuti ugare wabata, ugare wazviziva uri ikoko, so that panozoitika anything hauzonetsekana mangwana. Iri kunzi travelers rebate. The Zimbabwe Revenue Authority advises travelers and cross-border traders that border processes are being strengthened to improve efficiency and promote fair trade. Travelers are reminded that the personal travelers rebate is $200 per person per calendar or month, subject to prescribed conditions. Personal goods exceeding this $200 limit are charged duty on the excess value. Commercial consignment, bulk goods intended for resale or goods in commercial quantities are classified as commercial consignments and must be a duty paid in full and cleared through licensed clearing agents. Commercial consignment of less than $1,000 in a value can be duty paid at the Zimura counters without engagement of clearing agents. Engaging clearing agents for consignment of less than $1,000 in value is however encouraged. It is allows for pre-clearance, greatly reduced border delays. Prioritized clearances. Passengers will continue to be prioritized for faster processing, while commercial cargo will be handled separately through the clearing agents. Proper declarations. To avoid delays, travelers are encouraged to declare goods accurately, engage licensed clearing agents where required, and utilize pre-clearance facilities before arrival. These measures are designed to facilitate trade while ensuring a smooth, fair and efficient border experience for all. Ndo notice iri kupuhwa panapa neZimura. Kwada kutarisa notice iyi kai asi zvinhu zvokuti zvinyowani, zvinhu zvokuti zvagara zviripo zvichizikanwa, but sekutaura kwandazviita kuti malaicha angakudze kuti kwakupisa pana zvinhu zvako izvi, antoona zvitori nani kuti atoenda nezvinhu zvako zvisvike zvichitorwa ipapo, but iwewe wabhadhara kuti akutakurire zvinhu akusvitsire kumba, wabva wabhadhara zvinhu zvako iwe wakatopedza nguva mheno kuti wakambowa newarungu wakatenga wakaita sei whatever. Ndo pari kusiyana zvinhu zvacho zvese izvi. But ko tingaita sei, tingadii kana zvinhu zvakadai so, panenge pakatoipa. That's the honest truth. But pakungoipa ipapo tongoti tese tongoipirwa nezvinhu here, zvinochinja rini, zvinhu zvichanyarara, zvichadii, hapasina. Nyaya ingoripo sekutaura kwandazviita ndikati ma-informal ngirikinya ndo ari kuda kukwadzwa, informal sector yema1 ndo iri kuda kutokwadzwa, because inenge haisi kubhadhara majuti apa, iyo revenue yacho iri kutofamba kutosvika kuma 64%. Ndopa kuti aiwaka tikanyatsodhila nawo vanhu ivavo zvakanaka vanisi vachakomplaya. So anenge ama1 kune marana zhinji zvese, unongoziva zvinhu zvese zvakatangodeclare, so meno zvazvinongopedzisira zvangova, so uchatoona kuti dzemarana dzacho dzinopedzisira dzakungodhura because anenge amaprizes aya kungoti saka zvakafanana, ngandisiyani nazvo ndozokunotengera ikoko. Ndo panenge paita nyaya yacho ipapa.
But anyways, thank you so much muri Zimbabwe for tuning in pakuteerera nyaya dzinenge dzichiitika, because this is very important and the information yakadai so iyi inoda kuti vanhu mugare muinayo, musazoite zvekuudzwa. Ina handidi zvinhu zvokuti mangwana mozoudzwa motanga kungoudzwa nemunhu wekuti haasi kutaura zvizere zvinokuita vanhu ivava. Kana muchiningina muchida kuti zviende, taurai navo mushe mushe. Shamari zvinhu zvangu zvichano mari. Taura kuti zvinhu zvakadai izvi, zvinhu zvisiri kudiwa ndezvipi, because musanyanya unyebero. Kune zvimwe zvinhu zvisingachatombodiwe, zvisingachatodarike paya zviringotorwa zvoendeswa. For example, iwo watorerwa mubhedha iwo, unofunga kuti mubhedha wako uchadarika here? Kunodiwa storage after 3 days. It was 3 days no grace period. From 3 days zvichienda pakutobhadharwa mari storage. Mubhedha wako une uchibhadhara mari iwo. Mubhedha wako une makgs mangani? Because kana vacharge 10 cents per kg, mubhedha wako une makgs mangani? Nezi mattress iro rekuvarungu ronongoka mhenhu wakaita skill foods wakaita ikoko. Kuzvona wakutobhadhara mamwe mari storage, zvinhu zvako zvida kuzodiwa zvizopinda, unenge uchichodeclareswa mari yakaona bosi uchinzi iwo unobva nemubhedha kujozwa kuzvinharo zvenyu zvemene muchitoti hatiende nemubhedha kuningirike. Saka ndo nyaya dzinenge dzakunetsa idzodzo. Anyway, mubhedha yekupiwa nevarungu ama1 vakachanzawo kare, vakachanza zviri kutorwawo bhodho. Ende kuna vamwe vanosenda chikafu zvakaita senyama, ukaona nyama yako ikatotorwa iwo zvavhara naina kuzoti mangwana ezodai, because obviously inoshata kairi ipapo. Saka kungotorwa ikatoenda kunopiswa, hapana zokuti unozoti nyama yangu yandakazotora pakadai, and you know the truth. Mese munonyazoziva zvinhu zvine zvichiitika. Saka rambai muchitsvaga information. Ini aminoti yeche ndizoramba kukuudzai zvese muchidai so, kungopfura nepo nchikokunyevererai muchizoita, then mozonyatsorowa maresearches mamwe muchinyatsotsvaga kunzwisisa kuti saka zviripo chaizvo zvakuitika ndezvipi. Munotsvagawo moenda kumawebsite eZimra acho, moenda kumachinchi eZimra muchitsvaga zvimwe zvacho muchiona. Iwo zvinosiyana, ndiri kuuza chinhu chodotumira. Ina handisi kuti ndoda kutumira zvinhu, handisitotumirana chinhu ikoko kuZimbabwe kwacho. Anyways, ngatipedzere panapa nyaya yacho, because tingatozosara vanhu mumwe vasiri kunakirwa nazvo. But to those who are in South Africa as well, vari kudawo kuregisterwa macompanies vaya nekuvhurirwa maFNB business accounts, ndiri kuti ngoma ndiyo rambai muchitrust company inonzi Education Research. Ndo vanhu vari reliable, vanokwanisa kukuitira, vanokwanisa kuregistera company wokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit, ende vanokuitira vari kwavari ikoko, iwewe uri kwauri ikoko. Garai mavabata, mutaure navo. Vanonzi Mukoma Owen, namba dzavo ndo dziri kubuda paflyer idzo. Handiti garai mavabata muitirwe company registration, FNB business account, wakutoitirwa zvinhu zvako zvese.